kubata gogoma vo mbira group vange vachiti varaidza vachitangira chirongwa zvakare tichinzwa kuti chirongwa ichi chikwata ichi chakatanga sei uyewo zvakare chinowanikwa kupi iye zvine izvi sekuverenga kwamaita gogoma vo vataura kuti vazukuru vakawanda vari kusangana nedambudziko rembereko hanzi chikonzero chiri pamunhukadzi here chikonzero chiri pamunhu rume here regai tinzwi nagogomavhu ndivo ana mazvikokota gogomavhu ndimi muri kusangana nevazukuru nyaya ndima vamati aiwa uyai titaure ndidzidzise vazukuru kuti izvi zvinofambiswa sei nyaya yekuti mbereko inonetsa kubata inobva nekupi uye inotanga sei ya zvazvinoita ndezvekuti munhukadzi wese achizvarwa pane nyoka inonzi jeko nyoka inonzi jeko iyo nyoka iyoyo inokuma kazhinji inokuma ichitaura kuti zairiya raakuda kuputika kana munhukadzi aakuziva kuinda kumazuva ake saka nyoka iyoyo inonzi jeko iyoyo yakangosikwa ichitoripo kumunhukadzi wese akasikwa namwari anorarama saka dambudziko rekuti ndine jeko haritadzi sekuita mwana ehe asi jeko iri rinozori nemupanda mupande yejeko ndeyekuti pamwe une jeko ratinoti gono kana kuti gadzi jeko gono ndo randinoziva rinozokonzeresa kuti mwanakadzi asava anobata pamuviri nekuti rinenge richinogeza iwo ukabata pamuviri iro nyoka iyoyo inonzi jeko gono iyoyo rinouya rogeza kureva kuti unenge waakutotsvairwazve inogeza nekuti inocheka cheka ehe inenge ichicheka cheka ichichetura chetura mudumbu saka kana uchinge waane pamuviri unotoona pabva saka nyoka yako inenge yatambira asi zvino unochekwa chekwa neratinoti jeko rinonzi gono gono kune gono kune gadzi saka gono iri ndo rakanyanya kuoma uye rakaipisisa zvikuru saka gadzi futi zvakare rakaipisisa ukarirera jeko gono ukarirera jeko gadzi ukarirera rinozvara atinoti masari saka kana ranozvara atinoti masari masara aya chichazvara ndo zimbuya mbuya racho riri mudumbu saka masara aya anozonobuda achibudikira kusikarudzi yemunhukadzi kana yemunhurume asi kazhinji paburi paya panoita tsvina paya ndo paunoona paine twakunge tumhopo twakunge tugrowth vanoti tugrowth kamazuva ano vana vanhasi asi ndinoti ini kabundu ikako kane karipo ukatokabata kudai kane kasina mbohomarara kana kane kakapfava zvokuti kachiratidza kuti kanyama katongomera ipapo kochizorembera kasati karembera unotanga kunzwa kuswinyiwa uchivaiwa iko kane pakanoswinya kane kachiburisa mvura pakanovava kanoda kuti ukwenyedzere sezvinoitwa mombe zviya ndo rine richitokura izvozvo saka panguva yauri kutokwenya sari riri kukura saka panguva yarine zenge rachikurisisa raane dambudziko sari riya kuti kana rakura raakutora mhepo yemunyama yejambwa yeruvengo yekushorwa yekupomerwa yekusemwa saka iwe unogona kutosemwa nemurume wako kana wange wakaroorwa unogona kutovengwa nehama dzako kwawakaroorwa ikoko kana dzako kana kutongoti mudunhu maunogara imomo unotongoona vanhu vachingokuti svasvasvasva iwe ibva waziva kuti saririya rakura zvekudana mhepo yakaipa nekuti sari rinotodaidza mhepo dzakaipa saka gugu pamajeko amataura ari maerani ngatimbobvai usati wapinda mumba usati waroorwa pane masainzi here angaoneke uri musikana kuti ndine jeko ya ichokwadi kuti uzive kuti une jeko kazhinji kacho mudumbu ndati nyoka inonzi jeko iyoyo inotanga kukuma kurira saka ichitanga kurira mudumbu munomonya muchimonya munocheka cheka mugosunga zvekuti mumwe munhu anogona kutotanga kurutsa asati atomboziva kuti mazuva ake asvika here kana kuti chii chiruda kuitika saka anogona kurutsa kusada kudya zvokuti anogona kurutsa zvokutosara akachenuruka kumese kunge munhu abvisa mimba nekurwara ikoko kana achitoenda kubasa haatoendi haatoendi kune usingatoendi kubasa iko nekurwara ikoko saka vazhinji vanezenge vakutorawo mapeinizi avo vachimwa vachitora zvinoita kuti zvinonyaradza marwadzo asi marwadzo ivo anofanira kuziva kuti atovapo kusvikira kare
usati wabiswa jekweri usati rarapwa vakuru vedu vaiti iwo ukarapwira mwana musikana jeko asati ada kuroorwa anoita pamuviri saka ndo zvakapa kuti vakuru vedu vazongotiregerera kana kuti kuregerera vana vaine jepo racho iroro nokuda kuti vana vangonzivo vakangotamba nevarume unokwanisa kutoti watone pamuviri saka wane pamuviri kudaro murume anobva ati handidi ehe aramba iwe watone dambudziko pamusha pakutozara vazukuru saka vakuru vaiti kana jeko rikange rakubata iwe usati wafunga kuroorwa vaingokuregera richikurwadza zvaro rakadaro richikurwadza vakazoona kuti iwe wakutaura zvekuti wakuda kuroorwa vanoda kuziva kuti zvechokwadi here ndizvo musi waunoti iwe wakunobvisirwa pfuma munzira dzakanaka dziya pachivanhu chedu dzekunokumbirwa vabereki vangave vana mbuya madzitete kana vana mai chaivo vakukwanisa kurapira jeko riyariya iwe usati watorwa kuenda kumurume wako saka pavanorapira jeko riya zvoreva kuti jeko rakutorapwa zvekutopera paunozonoenda kumurume wako nyoka iyi haichatambiri pamuviri jeko riya richizonocheka cheka kubvisa zvakutoreva kuti wakutongozvara vana vako ati ndekuna muri kunyanyotaura takanangana nevanasikana nemadzimai ko kuvarume kune jeko kuvarume hakuna jeko varume havaite jeko asi vamwe vanongonzwa kurwadziwa nemudumbu kurwadziwa nemudumbu chaizvo zvokuti varume vagara kubva mwana mukomana achizvarwa pane nyoka inonzi ruzoka saka nyoka inonzi ruzoka ikasakarirwa mwana achiri mucheche murushava ikasiwa yakadaro mwana iye kukura kwake mudumbu munenge muchimutambudza zvokusvika pakunotadza kuti nyoka yake chaiyo ikwanise kuva inosimba pakuzonotambidza mbeu kuchibereko chemunhukadzi saka vana vadiki vanhasi havachatsengerwi mushonga watinoti ruzoka saka ruzoka irworwo ndo runobvisa singa dziya dzine dzakataritare pamwana mukomana achizvarwa dzine dzakataritare padumba apa saka dzinozotsengerwa mushonga mwana achirurirwa achipuwa ari mudumbu zvinototangira mai vachakazvitakura izvozvo vanhu vakaziva kuti mai pamwiri pavakazvitakura ndepe mwana mukomana vana mbuya tinototanga kupa mishonga mai vachakazvitakura kukarira nekururira mwana ari mudumbu kuti asazouye aine urwere hwaanenge achitora kuna mai vake iye asati azvarwa saka pakuzonozvarwa kwake mwana achingozvarwa akutopuwa mushonga unonzi ruzoka ruzoka irworwo rune chinokarira nyoka inonzi ruzokazve iri mukati medumbu revana vakomana saka ruzoka irworwo ndo rune rubhande runozokudza watinoti mureza wevana vakomana saka ruzoka irwo kana zvisina kukarirwa runotinetsei kuti mwanakomana akwanise kukura utano hwake hwakadini wakasimba nechikonzero chekuti mudumbu make kukange kuchiita makore saizvozvi vese vana vacheche vakomana vari kutochema nemudumbu vari kutorwara saka pachirungu vakupuwa yatinoti grape water philips iya nemafuta vamwe vanozvi vachibhoirisa mafuta vachipa vana sandizvo nokuti kutouraya mwana nekuti haungati mwana asati akudya porije akutotanga kudya mafuta mafuta chaiwo mwana anoswera achipuwa mafuta achibhoiriswa izvozvo inyaya yekuti ruzivo runenge rwaakunobvo kune vamwe vanhu iri nzira yekurerutsa ndima yekuti tisasvike pamakwenzi chete tisabate mushonga asi mushonga iyi yakanaka nokuti inenge ichidzikamisa vana vedu especially pavana vakomana zvakanakirei ruzoka irworwo runotoita kuti mwana mukomana zvakare kana achinge akarirwa azvarwa kana kuti achiri mudumbu ramai vake mwana azvarwa iyeye mai vanozonzi vakamire mukaka pamureza wake kuitira kuti mwana uyu asazova anoda vakadzi zvakapfuurikidza nemishonga yaanenge achipuwa inoita kuti mwana uyu atsitswe pahana yake akura ari mwana akadzikama asingadi vakadzi zvakanyanya asi anozoda mukadzi akuda kunoroora achiziva kuti naiyewo adini akura zvisingapinda mudziko kuvabereki kuti mwana atora mukadzi achiri mwana mudiki mwana wechikoro anoda kutomboti adzidziswewo zvino mukadzi anoda kuenda kuchikoro vana vaya vanenge vatovabereki saka izvozvo izvo zvaiitirwa kuti vana vadzikamise hana dzavo uye vakure vazoroora vaakuziva chinangwa chekuti ndaroorerei gogomati kana munhu akuroorwa matauro pane zvinoitwa pachirapirwa jeko but neupenyu hwataakurarama izvino izvi mumwe ari kudiaspora vamwe vari kuno but vari kunzvimbo dzakasiyana siyana vanhu vari kutongoroorwa
Poitwa sei. Ya vanhu vari kuroorwa sekuru ichokwadi. Ndo saka muri kuona dambudziko racho ratonetsa. Nyinaurwa hombe ndekuti kana ari iko ikoko azvikwa kutotsvaga rubatsiro nokuti jekoka ari mbobva nekuti wamwa mapiritsi kana kuti wamwa mushongo wechirungu. Aribvi. Okay. Aribvi. Aribvi. Ndiri kuti jeko inyoka. Handitika. Zvitori permanent life kaizvi. Utori upenyu hwese uine nyoka yako inonzi jeko iyoyo. Saka nguva yese yaunongotarisana nemazuva ako inotoita basa rayo rayakajaira kusvika yatorapirwa yazorora kukuma ikoko saka inenge ichida kurunda mushonga munhu akadya mushonga yake nyoka yainorunda kusvika pakuti yaguta painogutira jeko hauchina saka kana isina kuguta kukuma kwayo inenge ichitokarira ichida mushonga saka kana isina kupuwa mushonga ikaguta nyoka iyi zviri kuda kuti pese pawaendera kumazuva ako unotorwara Uye zvinozonyaya kuoma kana waroorwa nekuti mbereko chai chaiyo inonetsa zvinova rume vanhasi ukangogara mazuva mairi matatu anenge akuda kuona kuti uri kurutsa here uri kutaura taura kuti wakasiyana siyana here akaona kuti hapana anombotarisa achiti pamwe zvichaita ozoona kuti hapana ndo zvakuita kuti vakadzi vazhinji varambwe zvimwe zvinokonzereswa futi nekuti mamwe mashavi ekumisha kwevakadzi mhepo dzemadzitete vakafa vasina misha mhepo dzemadzimbuya vakafa vasina misha vakafa vasina vana vakafa vasina kuroorwa zvinonogara zvepavanasikana ipapo zvadaidzana nesaririya zvochitogara ipapo zvozorora saka mwana wekuti azeita mwana zvinenge zvichinetsa nekuti mwenyoka mashavi zvakare anenge achipondera mukati saka nyaya yekupondera mukati kwemashavi iwayo hongu unogona kuita pamiri asi hapasvike 4 months waita pamiri pabva waita pamiri pabva waita pamiri pabva dzimwe dzenguri chine chiri chibereko chako chinenge chisina kusunga chine chida kuti chisungwe kuti chisakwanise kuti kana ukange watakura chiregedzi saka chikange chasungwa pachivanhu achizodonhedzi kusvikira mwedzi yekudi yekusungunuka yako yakwana Baba mabata mchidimfu imwe nyaya nakada kuzoti saka munhu kana wakuda kubatsirwa panyaya dzejeko ungae uri mudzimai unenda uri wega here kana kuti unenda namai vako unenda naamweni here unenda na tete here uchingaona kuti zvishwa ndo dambudziko randina dambudziko randina rondere jeko unobatsira sika sika zvinoita ndezvekuti mukukurukura kunoita vana vedu vanokurukurirana indi ukori kunzwe inhasa hausi kufara anobva atsanangura zvaari kunzwa waari kutsanangurira anogona kutomuudza kuti rinonzi jeko then audzwa kuti rinonzi jeko uye waamutsanangurira kuti rinonzi jeko uye akuda kuziva kuti rinorapwa kupi uye rinorapwa richipera here kana kuti hariperi saka ipapo ndopaunozotungamidzana shamwari neshamwari vaakutouya kwaambuya kuzodi kuzotsvaga kubatsirwa kwokurapwa vaakutorapwa kana achirapwa akutopora Matora panzi na matarusi Mike vanorapira vanorirapira nei anzi munorirapira nei jeko rinotopuwa mushonga rinopuwa mushonga anzi masodzi kumalo gogo vakapfeka makeup zvakanzi na magaya gogo bute rinobvisa minyama here Ya chazvinoita ndechekuti makeup taiisa nenyaya yegrupu redu rembira vasikana vanenge vachida kuonekera vakajemukira vakasungunuka asi kana ndaa kunopinda padare rangu inini zviri pandiri hazvizobvumi saka jeko anzi rinorapwa nei jeko rinorapwa nemushonga Ndimi munotoziva makwenzi acho ka? Iya, ndini ndinotoziva makwenzi acho nekuti jeko rinorapwa nemushonga. Saka kana uchinge wangupuwa mushonga kana riri jeko rinofanira kuzorora kuwanza. Handiti, gogo tataura kuti ma symptoms kana kuti ma signs anogona kuonekwa nevanhu vechidzimai kuti aiwa iri ndo jeko mataura kuti anenge achitaura kuti ini ndoda iso ndikudaisa. Ko kana uri mukomana ndezvipi zvaunonzwa wopopoziva kuti pamberi apa pana kumira musha. Kana uri mukomana hakuna mukomana anoita jeko zve mukomana haarwari nejeko asi kuti chinoitika ndechekuti mwana achikura zvezviya pane shona inoitwa nevakuru vepadare vana sekuru ndivo vanotesa vana vakomana kuti panguva yavanenge vachikura vakanga vasvika paage ye14 sekuru anotora vazukuru vavo voenda navo padare muzukuru makuseni seni anofanira kufuma obva aita weti yake achiitira pasi saka kuitira pasi kuyaikabora chigomba kwazva kuti aiwa mwana uyu akasimba musana wako akasimba
ikasa boro chigomba zati msana wake mtete saka sana sekuru akutanga kutopa sekuru wachi mushomba sinoma zana nema flats matukurira vana vanitira pai ya ipapo ndo panozoti munhu anozongokura nedambudziko rake kana akura zvino ndo pane zenga akutsvaga kudini kuchizvigadzirisa iye isochiti wakanonoka dewa kwaya zvakadai dewa kwaya zvakadai asi anongoramba achirwisira kuti ndibatsirei chandoda kuti ndiruda kuti zvinhu zvangu zvidini zvifambo zvakanaka ndimiro semurume ehe varume vazhinji chinozoita kuti misana yave izokura iri michinzi mitete inyaya yekuti vana vakomana vanofanira kugara vachimwa mushonga watinoti guchu guchu rakatakura makwenzi akasiyana siyana ndosaka richinzi guchu rakatakura makwenzi anopfuura iwo 81 mamwe ehe 81 mamwe 61 mamwe 31 in 1 mamwe 15 in 1 mamwe 12 in 1 mamwe zvinongodependa kuti munhu dambudziko rake rakamira sei asi guchu imhando dzemakwenzi akasiyana siyana ose mhando dzemarudzi eZimbabwe anosanganiswa kuti vachinhu chii chimwe chete chaita chinhu chimwe chete ochiiswa zvino muchigubhu zvekuti ukamaguchiroro unonzwa munhu achimirira kubuda mhezi kutsvaga shuga chaiwo kandamukana kuti ndikwanise kutonhodzera asi ndiwo mushonga yechirume inenge ichinzi inoklinza machubhu mapaipi sistemu yake kuitira kuti varume havateeri vakadzi vanoteera saka murume chinoita kuti tizonziva vamwe guchu inyaya yekuti murume anenge achida bonde dzimwe dzenguru unoita bonde nemukadzi ari kumazuva ake izvozvo uri kunosaka china china iyoyo iri kunogara machubha ako haina musi wainozofuma ichibuda nokuti iwo hauteveri saka izvozvo zvotanga kurwadzisa mudumbu zvonetesa mureza zvochinetesa musana simba rako rochivashoma pabonde saka kumwa guchu zvakanaka zvikuru nekuti tichidzivirira kuti iwe pache zvako musana wako uramba wakadi wakasimba zvakare machubha ako nemapaipi ako zvirambe zviri smati pasina chi musina china saka ukaloda china inosvika pakunobloka system yese yekufamba kwazvakanaka plus mbeu yako kana yakunobuda inoya iri wiki kuya yakaneta kudaro kunokonzeresa kuti murume azoburitsa mbeu inenge yakaita mvura saka kana yakaita mvura mukano wekuti akwanise kuita mwana unenge uri mushoma guchu racho munaro panapa ndisi kana ndakuenda ndirani ne 81 izvi ndobva ndanoririma kawanda rine 81 vandavhara zvese zvinoita here kuti murume nemukadzi matorana maamumba maona kuti ndiwo dambudziko riripo mbereko hapana inini muri 2 besides kumboimvovha dzimwe hama imimi muri 2 munokwanisa here kufamba kuenda kuna gogoma futi gogoma dambudziko ratinaro rakadai so mobatsirwa pachenyu muri vaviri ya inini kutaura chokwadi kubva ndichitanga kurapa kusvika hangu izvozvi ehe vazhinji vakasvika panapa vanenge vachiita vanoti tauya kuzokumbira matare ehe kureva kuti vauya kuzokumbira kuvhenekerwa kuti vatange vanzwa kuti dambudziko riri kumurume here kana kuti riri kumukadzi ehe vashoma shoma stereki vandosangana navo vanongoti toda kuuchikwa vasina kuvhenekerwa vazhinji vanovhenekerwa vozouchikwa chokwadi vanavo vakabata vakabata ndatonetiwo nematendo kutaura chokwadi nekuti munhu akaita pamiri pake mbuya ndauya kuzokutendai mumbomwakookora mumbodai vane vakufarawo vana vane vauchikwa saka uchiko kazhinji ikange yanetsa mumba zvakaoma kuti mai vatumire baba iwo osara kumba zvakaoma kuti baba vatumire mai iwo osara kumba ndekuti zvazvinozoita ndezvekuti tiye tichida kuti sekuru wovhunza kune murume kuti zviri kufamba sei pambeu yake chii chiri kunetsa achitsanangurira chokwadi kuna sekuru maiwo vachitsanangurira ini chokwadi kuti ini chandinofarira kumadzimai kuti ndinge ndichisangana navo inyaya yekuti kana chibereko chikange chapfunda kureva kuti chatotambira vachatambira mbeu yabva kuna baba patopamiri apo after 3 months chinenge chakurutsa pamiri pakutobva kana kuti zvinotangira pakuti muchingobva kuita bonde mukadzi nemurume pasina kana 10 to 15 minutes unoona mukadzi embeu yababa yese yatowo kuyerera nemakumbu ehe inenge ichibuda kureva kuti chibereko chake chinenge chitambira asi chinorutsa saka kana chichitambira chichirutsa chinenge chida kudzikamiswa kuti chikwanise kupfunda chisarutsa ehe saka izvo zvine mukana futi wekuti mai kuti vaite pamwiri zvinenge chitonetsa ehe hanzi pana vabvunza panapa hanzi na Emmanuel Makumana gogo kosari chii ndofunga ishona yadzama iyi amenoti rine rimwe zita here kana kuti zvinhu zvakanyiita sei kuti mai yavo bvaziva kuti iri ndosari chinonzi sari ndataura ndichiti ini zvinotangira pakuona kuti iwe wacho pache zvako
kaburi rinoburitsa tsvina paye ndipo paunotanga kunzwa kuswinyiwa kuvaviwa uchikwenyerera sezvati zvinoita mombe zvadzichikwenyerwa dzichiteerera dzichifaririra izvozvo unochitonzwa pachivavirira iwo uchikwenyerera pachivavirira uchikwenyerera next unozoona kuti pane kamhopo karipo asi kamhopo akane kachipfuura ndiwo rinonzi sari rinikane kari kanyama kazhinji kuvakadzika pamwe anotoreba kudai sezvizvi riri sari ehe riri sari zvino paburi apa rinoitorwadza ende rinoshungurudza zvisingaiti rinoshungurudza hauiti mufaro hauiti mufaro pane vamwe nekuti kana rikatanga kukuva unenge wangoti 2 minutes wapinda mutoilet wombonokwenya wadzoka mubathroom wombonokwenya kana kutonogeza nekuti rinoburitsa mvura inovava saka zvazvinoita kana paburi ipapapa pakadaro buriro rinogona kumera masari 7 nguva imwe chete romo moterwa zvekuti muromo unobuda netsvina uya unenge usatooneki wavharirwa saka kuti wochanoita tsvina nderimwe dambudziko rine rakutokushungurudza nekuti pese paunoenda kunoita kunozvibatsira unoona kuti waakuburitsa ropa ehe waakuburitsa ropa ropa kusvika hauchatokwanisi harinoshungurudza sari sari rinoshungurudza zvakanyanya harikomboreri aditi saka oraiti chamunokurudzirai imi chigo kupa murume nemudzimai vanenge vakawanana kuti kana muchinge masangana nedambudziko rekushaya mbereko unoya uri hwani here kana kuti munoya muri tu ya chandinokurudzira ndechekuti wirirano yavo burikidza nezvitendero zvavo ndo zvimwe zvinotanga kupikisana ndokuti pamwe murume ari kuti ngatiende kuchivanhu mukadzi nechitendero chake ari kuti handikwanisi saka kupikisana ikoko kunotozvara kurambana asi kana vaviri vakawirirana hapana chakamboipa ndiwo musha wacho ndokuvaka musha wacho nekuti musha usina moto unonetsa kugara pamba pasina pwere dzinochema panonetsa kugara ende kana uri mutorwa watobvisirwa mari kuti uye uzokudza dzinza wonekwa dzinza racho harisi kukura unotorambwa saka hapana zviri pachena kuti murume anenge achiri kuda mukadzi wake ukaona kuti ngatifambe tese achiri kukuda zvikuru asi ukaona achiti handidi kufamba newe haasi kutokuda nekuti maguma azvo kungoramba kana pasina mbereko panonetsa ndokuna gogoma vanhu vaakudongorera dongorera mamirirwa nevanhu vakawanda panze hanzi naPetronella Ganya Makesha gogo ndiraipeiwo Jeko zvakanzi naCharity Wara sare ndiwo mapiles here ya ndinoti ichokwadi handiti saka vada kurapwa gogo vanozvifambisa sei ya vanoda kurapwa chokwadi chiripo ndechekuti gogo vanobatika pa 14207 Stone Ridge Waterfalls ehe vapei nhamba dzenyu gogo nokuti vamwe vanozondifonera kandienda tosekuru mavhuka ndakuti ibva mavapa nhamba dzenyu kana iriyo yewhatsapp kana iriyo inofona bvaunza kuti aiwa ndinenge ndirapa mubva maudza kuti munobatika nguva dzipi ende vanofamba sei kana vachiuya kuno ya inini mukanya handisi kuda kunyepera iyi ndisati ndavapa nhamba dzangu vazukuru ava vane dambudziko ehe vazukuru vari kuita dambudziko rekuti vanonyora tsamba dzavo pawhatsapp apa anonyora mapeji ake maviri apedza izvozvo anenge akangotarisira kuti mbuya vachapinda muraini muya vomudavira saka inini nebasa rangu handikwanisi kuzonge ndichiita iwe zvekukudaira ipapo ipapo sekureva kwaunoita saka munhu aona kuti inini handisi kuvhura peji yake iyi anotanga kundifonera andifonera kudara anondidza kuti hambuya kurumidza izvozvi kuinda kuwhatsapp munovhura whatsapp muvhure peji yangu muverenge ndichauya ikoko manje manje mondidavira ini ndomuudza kuti handikwanisi nekuda kwebasa rangu inini vazukuru ndoda kuvaudza chokwadi ndisati ndavapa nhamba dzangu kuti mbuya munhu wematare ndakasikwa zvakadaro nditori chirema nditori murwere saka nguva zhinji ndenge ndakatsikitsira ndiri pamatare saka mudzimu hauzive foni hautotauri pafoni saka zvino inini kana ndichinge ndiri pamatare saizvozvo nguva yekuti ndizokudairaiwe sekutaura kwauri kuita handikwanisi asi ndinozozvipa nguva pazuva rega rega rekumbovhura ndichitarisa ndichiverenga ndichidaira handiregi kudavira asi nguva yacho ndo inosiyana asi kudaira ndinechidaira zvangu handiti nokuti vamwe vacho ndotozonzwa vanozotifonera vachikomplainawo kuti gogo venyuva havadairi foni zvinototi kana vasingadairi yako ini ndikavafonera yangu vanodaira here sezvo mavatsiura nekutsanangura ichokwadi nekuti kutaura chokwadi kana ndamumatare mudzimu haitozive foni
Saka ndakambotaura kumashure kundikati vazukuru zvakanaka zvikuru kuti vazukuru vekunze mukafona half six manheru ndinenge ndakumukawo kumunda kwandinoshanda ndeenda kukwanisa kukudavirai asi kana mukafona kubva makuseni kusvika kuma 5 amundibati nekuti ndee ndiri kumunda saka ipapo ndopanonetsa kuti vanozoda kufona nguva yandiri kumunda kuti ndichavadairawo hazvidaviriki saka tinoda kuti tingonzwisisana kana vachida kuti tirambe tichitamba tese kunzwanana chinhu chakadini chakanaka uye kunzwisisa chinhu chakanaka zvikuru kuti ndizofarirawo kuvapawo nhamba dzangu nekuti ndichazopedzisira ndaakutoramba ndovapa dzangu ndapedzisira ndaakuramba nadzo nekuti ndinoona kuti zvinenge zvaakutiremei ndendaa kuti vazukuru vakandiziva vaya aiwa ndoo ndotamba navo ava vamwe vari kupinda aiwa handichadi nekuda kuti vanenge vaine musikanzwa nepamuromo aiwa musadaro gogo vazukuru vazvinzwa mbuya vanobatika pa 0773-524-943 0773-524-943 ambuya mafu chigara mapa ko vanenge vachida kuuya kunoku matai address Adresi yangu iri pa 14207 Stone Ridge Waterfalls. Handiti. Kukunda kuti muri muchidimbu mamwe matambudziko futi amunokwanisa kubatsira vazukuru so that nhasangachitaura iyo nyaya yekushaya mberi kune nyaya dzisari nenyaya dzejeko. Mamwe futi matambudziko amunokubatsira navo vazukuru so that vamwewo vakateerera vanogona kuzongouyawo futi kumatare vachiita se vachibatsirwa dambudziko iroro. Inini ndakamirira vakadzi vese vazukuru vese vandiri kubato revakadzi. Ndinofarira kuti vazukuru vana veZimbabwe muchengetedze misha yenyu. Nekuti chinhu chinonzi musha ndochiri kunetsa. Asi nhaurwa iri papoto. Poto yacho kuti kana munhu ari kubika ari kuwanza mvura. Kureva kuti nhengo dzesikarudzi dzevakadzi dzakawanda mvura. Vazhinji vacho vari kunzi havanaki. Saka varume vazhinji vari kutiza. Zvonobva ipapo zvoti matambudziko ekuti vazukuru vari kutaurisa vanochenama havatsuriki kuvarume vavo. Havagarisiki nevarume vavo. Saka izvozvo zvirupa kuti varume vacho vadini vatize. Ivo varume vacho zvezvakare nekuda kwekuti anenge asina kuguta. Ari kunoswera ari kumaraini cheta achitsvaga chikafu ichocho. Saka zviri kupa kuti mumba umu vaviri dzimba dzisamire zvakanaka. Saka panapa ndinonyanya kubatsira matambudziko emudzimba zvakanyanya yekuti ariviri zuva hazviiti. Ende vanenge vachichema mbuya murume akaenda mbuya murume akaenda mbuya murume akaenda mbuya murume akaenda asi ndakuona kuti dambudziko racho iye ari kunditi mbuya uyu kugeza kushoma kugeza chaiko chaiko kuri kuita kushoma kugeza kugezesa vana kuchinja vana manapken vana vachigara vari smart mumba muchigara makatsvairwa zvipei nguva yekutsvaira nekuwacha nekugeza nekuchena dziri mbiri ngadziwachwe dziome kwakupisa saka havasi kuda kugeza kubva mukukwesha mazino kukwesha mangavo iyega kungoti amira akachinda zviri kutonetsa saka unozoona kuti murume wacho hairegewo kutiza ehe ndopane dambudziko kwozoita kuti vazhinji vanotizwa nenyaya yekuti anenge awanza shamwari mumba moswera makazara shamwari dzako murume anobva kubasa anenge achida kuona lavhu kubva kwauri lavhu yacho hapasisina kungowana lavhu yemashamwari ako akazara mumba zvaakupa kunotorerana varume vaakutorerana varume nekuti pachaita shamwari inotaura nemurume wako zvine switi tangi mukati zvaasati ambonzwa uchimuita aakutoda shamwari yako aakutosiya iwe saka izvozvo izvo gadzirisai mabasa enyu vana vazukuru ngavagadzirise mabasa avo vakwanise kugarisana neshamwari dzavo dzavakazvitsvagira vega mumba muve mune rudo mashoko ane rudo anotora kuti mumwe wako afarire kumba akufarire akude kushandisa makwenzi yes of course chinhu chakanaka zvikuru ndekuti kana tichidzora nhengo dzedu dzesikarudzi tichikwanisa kugara tichidziya tisingatonhori zvinopa kuti murume wako asave munhu anofunga twakawanda wanda asizve musazoite pasipoti yeizvozvo kutora kuti nekuti ndinodziya nekuti aiwa nhengo yangu yakabata nekuti pano ndodzora umandara chaiwo hunodzoka saka kana ichiwo zvichinge zvadaro usatore kuti apasipoti nekuti kana ukaita pasipoti one day pasipoti yanogona kufuma yakabvaruka kana kukandwa mvura kana ngofuma kana ngotsva saka zvinobva zvanetsa manje kuti unezengoita sei pasipoti pasisina saka ndiri kukurudzira kuti vazukuru ngatichengetedzei misha yedu tochengetedza vana tochengetedza varume nekuti dangwe rako murume wako kuti pazova nesecond born first born ndimurume wako saka vana ngavafarire kuchengetedza misha yavo sekuru vazukuru ava ndodambudziko randiri kunyanya kusangana naro panapa
riri kuti nesei anditika tichazodzoka guma pane imwe yamataura yekuti anzo kudzora umandara iyo inodarira yerika tinyatsoziya kuti zvinofambiswa sei haiwa indakamirira varume mazvinzwa hanzi nagoguma vuguchu ririko ndokuziya na George na Ivanzi na Julius nemazvonifona kuti wapiwa here rako guchu nagogore kadibho yati kamuri aiwa kana tichingeta piwa rangu dhirangu mune namba vakupai address vakupai ndakamirira Sly Media ndinoti building bridges.